Muri Zimbabwe sezvamunoziva kuti pane mashoko kana mafalsehoods aifamba achitendera achinzi aiwa mutungamiri weZIPP Zimbabwe Partnership for Prosperity aiwa vaBlessing Kasiya Mhuru vaitaura mashoko ekuti aiwa vari kuda kunosuwisa vada kunosunga vanosonjamisa vachivati aiwa ruvara rweblue rwakatora aiwa nderwavo nderwepati yavo. Muri Zimbabwe toona kuti mashoko aya vanowaramba, mukuru weZIPP anowaramba. Asati apinda munhau idzi zvizere nokurudzira ibva wasubscribe ulaika utina on the bell icon. Torambochiona maupdates anokupa pano paZM News Live nokuti nhau dzobuda dzinzi mutungamiri weZimbabwe Partnership for Prosperity ZVAITWA Dr. Blessing Kasiya Mhuru varamba mashoko ekuti bato ravo raendesa chikumbiro kudaro repamusoro chipikisa kushandiswa kworuvara rweblue navaadvocate Nelson Chamisa. Mumashoko avo vakasiya Mhuru vanoti vanhu vane chitsama vakamboshandisa ruvara rweblue nekudaro hapana chikonzero chekurambidza munhu kushandisa ruvara rwaanoda. Vati bato ravo rakanangana nekugara zvakanaka kwenyika kwete zvemavara. Ndo mashoko anotaurwa panapa naDr. Blessing Kasiya Mhuru vachiti aiwa allegations ari kunzi ndakanosuwisa Nelson Chamisa aiwa ndeenhema. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Pinai mucomment section medu, saka no subscribe, kulaika notina on the bell icon. Tambochera maupdates andokupa pano paZM News Live.